Makadii makadii mhuri yeZimbabwe nhasi tiri munzvimbo yeDotito mune chiitiko chatanzwa chaitika imomo chinoshamisa. Tapinda mumusha kuti tinzwisise kuti zvii zviri kuitika chii chiri kutora nzvimbo. Saka kusangana kwatiri kuita nehama dziri mukati menzvimbo ineyi toda kuedza kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika chii chiri kutora nzvimbo. Makadii ana baba nanamai? Aiwa tiripo. Mungatizivise here kuti chii chiri kuitika? Ndangoti ndichida kuenda kuchipatara ndandakazvitakura saka ndangopinda munomo ndangoona gogo vaita mashura amuri kudai kuona manje. Handichida enda kuchipatara ndopandangoonawo maninji ari kuitika mukati menyumba. Alright, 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 alright. Chingava chii zvii zviri kunyatsoitika because ini handisi kunzwisisa ndiri kuona zvimwe zvinhu zvinotyisa zvandisati ndamboona muupenyu hwangu. Ameno mungatinzwisise kuti zvii zviri kunyatsotora nzvimbo. Ndiri kutotadza kunzwisisa kuti chii chaitika mukati pana vamwene vangu kuti chii chiri kunyanya kuitika. Oh, alright. Ndakatarisa zvinhu ndikuona kunge zvinhu zvechivanhu. Hamuna here zvimwe zvinhu zvanga zvichiitika mukati memhuri kana kutiwo hameno pane hama dzacho here dziripo hakuna here zvimwe zvinhu sekuungana kwamakaita? Ini ndiri kutorangarira kuti mukati meupenyu hwangu ndichitanga kuroorwa mukati memusha uno. Alright, tisati taenda ikoko. Zvii zvamatanga kuona paitika chiitiko ichi? Zvii zvaitika? Ndozvatonyanyonzwisa zvii zvaitika kuna gogo. Ndati ndichida kumuka ndichida kuvamutsa gogo ndangoona gogo vasina kupfeka. Ndobva ndamhanya kunoshedza vavakidzani vangu nemurandarume wangu kuti uye munoshura randaona riri mukati menyumba. Saka pandangopinda ndopandangoona gogo vadai vasingachatauri vasingachaiti sei. Saka mashoko avakwanisa kutaura Baba mati chii? Tazongonzwawo ndiye ndakamira nechekunze uko vachinzi havana kupfeka vachiburitsa mashoko ekuti mandikuwadza mandipisa mandipisa. Wo matomanzwa mashoko iyayo. Vanga Asi ndiye vachitoti ndiri panze. wanditangira da kutodya mwana iyeye wanditangira ndo mashoko avangokwanisa kutaura chete. Eish, Ndakashedza murume wangu nevavakidzani vangu. Eish, mashoko anotyisa. Hapana here zvakamboitika kwamuri kana kuti chii because pari kunzi ndaida kudya mwana iyeye eh, ndakazvitarisa makazvitakura eh, ndingade kuziva pane zvazvichiitika here kana kuti chii? Mukati meupenyu hwangu zviripo zvizhinji zvakaitika. Eh, ndichitanga kuroorwa mukati memusha uno ndaingoita mamiscarriage achibva ndichiita mamiscarriage achibva saka last week ndakatanga kubleeder ndakanzwa kunge pamuviri pari kuda kubva ndobva ndatanga kubleeder ndableeder ndakaenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndine shamwari yangu yandakasangana nayo ikoko ndobva yandipa nhamba dzasekuru sezvo ndaa ndamurondedzera dambudziko mamiscarriage yamuri kutoona ndiwo mimba yekutoti ndatomboibatawo yanga ichida kubva ndakatonotariswa nemadhokta ndatariswa nemadhokta zvikanzi hapana problem yatiri kuona asi ndaingobleeda saka zvadaro ndakazoonawo shamwari yangu yakandipa nhamba dzekwasekuru Makuvire. Sekuru ani? Makuvire kuZimuri Park. Alright, Makuvire. Ehe, kuZimuri Park. Ndo vakabva ndakabva ndafonera sekuru ndavafonera. Ndavafonera zvakazoitika ndezvekuti sekuru vakati huyai. Sekuru vakangokwanisa kundipa tsvimbo nemushonga wekuti enda unofuridzira mumba netsvimbo yekuti uchaona zvichaitika. Saka ndakangouya ndikaita sezvandanga ndaudzwa nasekuru. Ndozvandiri kufungira kuti ndo yatova go back to sender yatoitwa nekuti sekuru vakati uchazvionera zvichaitika handidi kukuudza asi kuti uchangoona wega. Alright. Pane hama here dzagogo? Eh, ndakwana tatokwanisa kufonera vana sekuru namwana watete mwana watete. Sekuru vari kupi sekuru? Sekuru ndiri. Oh, ndimuripo. Alright. Eh, mungatiudzewo munotiko nechiitiko chamukuona chaitika kuna atete venyu? Ah, pane zvaitika handina chakawanda zvangu chekutaura. Ini ndangotumwa nana baba kuti ende munoona zvaitika. Zvakaoma izvi. Eish. Ah, Hatinomboziva kuti tete vedu ndozviripo kudai. Kugara kwese tinongofamba tichiudzwa kunzi mumusha menyu mune zviripo, mumusha menyu mune zviripo. Vazhinji ndofunga mudzinza medu kazhinji munhu afa wese anongonzi atungwa, anongodonha obuda ropa atoenda hamukwanisi kana kuendeswa kuchipatara. Ndandisingatarisiri kuti tete vedu nemudiro wavanoitwa nemuroora wavo handambotarisira kuti tete kubva kuMozambique. Muchiuya nechimukuyu kuti muri kuigira muroora muchidai o ha taitawo vana vadiki zvakutoda ana baba hanzvadzi dzavo. Saka muri kufunga kuti nyanga iyi basa rayo kutunga vanhu? Ndozvatiri kutoona nekuti tikada kutarisa ine ropa kuratidza kuti vese izvozvi hatina kana 2 months munin'ina wavo chaiye akafa hapana kana nguva yakareba munin'ina wavo asati aitirwa nyaradzo hanzvadzi yavo yanga yafa futi saka hatichaziva kuti zvazvii isusu taitova vana vadiki ah, tingataurise tikazoripiswa isu kungozvarira pasi ah, zvakaoma chokwadi kungozvarira pasi hauchatoite shungu yekuita mwana nekungoziva kuti hapana Eish. Eish. Saka mukoma muri kuti relationship yenyu naamai apa zvichange zvakamira sei? Tiri kuti ndiwe kubereka. Hapana zvaungazviite saamai asi tichangonzwawo vana bhudhi vavo kuti vanotii. Asi zvinorwadza. Eish. Pamafonero ana baba vangu vachitii nhai atete? Baba vati vari munzira kuuya isusu vati tichifanotungamirai munoona kuti kwakamira sei. Isusu tangonzi vadonha tete saka taya tichimhanya hatina kutarisira kuti tingasangane nechikari ichi nenyanga iyi. Saka ndopatazoudza ana baba, ana baba vati vari kuuya kana vauya ndovachatakurana navo voenda kuna sekuru vakabatsira muroora. Kuti vonzwa kuti zvinofamba sei isu zvizhinji hapana chatingambokwanisa kuita taita vana vadiki. Alright, ah, alright. E, mamiriro azvakaita e, hatizivi kuti zvinosvika kupi e, gogo varoratidza kuti vari kutambura e, pavarera apa e, chinove chiitiko chisingafadzi ah, so ndoda kuziva kuti imimi e, pari zvino Muri kutora matanho api uyezve sekuru vacho mambovafonera here muri kuenda nguvai kuna sekuru? Sekuru tavafonera saka tanga tichida kutoti titoendako kwasekuru Makumire kwacho kuZimuri Park. Zvino taona kuti tikasimuka nawo wana sekuru wasipo tichienda nawo kuZimuri Park inogona kuzoita mhosva kunesu kuna ana asekuru. Alright, ana sekuru vari ku? Ana asekuru vari kuDarwin. Ah, saka vari padhuze ka Darwin. Alright, saka vachatanga vasvika mukati memusha uno mozosimuka makananga kuHarare. Alright, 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 alright. Ah, izvi zvachida kuitwa nekukasika. Eh, nekuti maonero angu masituations akadaiwo hamufaniri kugarisa, hamufaniri kutora nguva. Ah, ndizvozvi mhuri yezimbabwe zvamava muchingozvinzwira eh, chiitiko chaitika zvinonzi zvinonzi rine manyanga hariputirwe eh, iye zvino tiri kuona chiitiko chinoshamisa chatiri kuona muno muchinotyisa eh, saka ndizvozvo tichange tichikuzivisai kuti ndezvipi zvazotora nzvimbo pane nyaya iyi its bye bye for now.